Pamsoroi ini inonzwi Augusto tinoshanda pano 32 mwangu anonzwi Francisco. Zvatinosangana nazvo pano zvakawanda. Ndanga ndatomboka nganwa takatanga kushanda pano 2004 ndipo patakatanga kupinda basa pano. Takatanga kupinda basa tisikabhadharwi kuti takaita kudatega voluntary. Manje akazozviona hurumende kuZimbabwe akataipa beta tidini tiwapewo something. Saka kubvira ipapo wanongoti pasawo hapo nahapo panoona anoti pasawo. Saka ndoda kuti nitaure zvinoitika pano zvakawandisa. Saka ndingandotaure chokutanga pano maflegi ari pauapo ari pamberi apo. Maflegi wao takaudzwa kuti tinoaisa kuma 6 dzomakuseni tochiabvisa ma 6 dzomanheru. Zvaingotishamisa tikasvika no 6 dzacho paguva rokutanga tichidzika kwenda kuzasi taiona vanhu vakazarisa padenga pamakuwa. Saka tizive kuti vari kubva ngepi, tikada kuti tiwachovere kuti wabva ngepi. Hapana watinozodini watinoona sendi mazuva okutanga ini ndaibudawo ndichimhanya ndakadai, umwangu achibudawo chimhanya akadai. Saka izvo zvaitotipa dambudziko kumaflegi edu kuti aizokurumidza kudini kubvaruka. Saka consulate ndiwo aizouya achitaura kuti akomana munofanira kubvisa chinyi maflegi enyu, kana muri kuona zvamuri kubatana nazvo edzai kuchinja nguva, nofunga kuti muri kuya kwasvipa kuti mubvise chinyi maflegi. Saka takazowirirana ini nomwangu kuti beta titoye kuma 3 kana kuti kuma 4 zuva richiripo risati ranyura. Saka taiti tikasvika tikatanga kuda kubvisa mireza yedu taiona taidzwa inga madhaka kudonha chinyi mumeso, tikashingirira kubvisa. Taizoti ndikaenda nawo kumba kwangu tairowa pungwese takadini takapenya kumba chitenderera paimba pangu vanhu vanisiripo kuziva kuti ndiwanani. Chidainzira nozita rangu kuti Augusto buda kunza tidini titandare ende watotadza wazireno zvinhu zvedu enda kodzosera. Saka ndizviro zvaizototipasa chidambudziko. Akatorawo ndaiti zvirikuita kwandiri chete, umwangu akatorawo semusemu zvaitika. Saka paakazouya manje azoti beta twakomana tidini mutoregedze akadaroko. Saka kutobvirawo zuva iroro nanhasi maflegi atichadini atichabvisi ipapo, tinongobvisa akapera kubvaruka tochiisa manyowani. Chimwe futi kuZimbabwe kana kusina kumira zvakanaka pano apa panonga pasina kumira zvakanaka. Pano pachimoyo panonga pasina kumira zvakanaka. Why tochiti panonga pasina kumira zvakanaka? Kubvira pageti kusvika pageti irori panonga pakadini pakazarisa nevanhu. Saka kuda kuti tizive kuti vanhu ava kubva ngepi. Se tochiziva kuti kuna vanhu panouya vamwe vanobva nomabhasikoro kupi mumamisha mavo chienda kupi kutaundi chiendesa dzimwe nguva amwe ari kuendesa chikafu, dzimwe nguva amwe ari kuendesa marasha kuenda kobikisa, amweni marasha kuenda kutengesa. Saka iwawo manje vanhu ivavo ndiwo vanouya kotidainza kumusha kwangu kuti Augusto semu ndimunoshanda apo ndimunotaura nevanhu okuZimbabwe ndiwo kuti matojaira pakutaura. Saka handetodini motaura ngoti wakadini wakakrosa road kuda kuti wasuduruke tione udini edu tione kupinda. Saka tikauya ipapo hapana watinodini watinoona kuti tumvunze toti endai, akati aiwa ndatozvionera ndega tondipepa udini pokurara. Saka isu tikamupa pokurara kuya kwamaita uku ndipo patinozoudzawo kuti zuva rakati narakati panga pasikapfurike apa. Saka iyo ndio anozotaura kuti aiwa zuva rakati taita chakati zvangasina kumira zvakanaka, zuva rakati taigadzirisa izvi. Saka tautogara toziva kuti tikaona pakacross kwapa pakavharwa parodi apa tinotoziva kuti kuZimbabwe hakuna udini hakuna kumira zvakanaka. Wakomana tokuchengeta wanotombomuka chidini wachivhara marodi. Saka ndombotaura izvozvi ndosirawo mwangu kuti aone kutaurawo. Noitwa Francisco Fernando. Kufunga manyasa kuteerera zvadini zvataura. Ende chimwe chacho chandoda kumukurudzirai pano inzvimbo inoyera. Why tichiti inoyera? Wamwe kana wasvika pano wasina mutungamiriri tinoaudza isusu kuti zvakakosha pano zvakati. Nofunga mangwana makuseni kuna waya wanenge wachipaziwa pano.
mamasi graves ari apo akati wanditi ni 20 nzvimbo ino yese. Saka pane matombo ari pamusoro, matombo iwawo pane vanhu vanotobva kuZimbabwe wechiuya wechitora matombo iwawo wechinyepera kuti atatumwa zvakadai gotinyepera wechitora matombo wechida kuenda kodini kuonoromba. Saka zvinozotipa chii problema. Pane vamwe akatombouya pano rangiriri gurupu rakati wandei anga 10 mabhazi asvika pano tisikatozivi kuti pane wani wawa dhisa chii matombo. Saka mabhazi echida kusimuka kuenda kuZimbabwe ndopa akazoti aiwa pane zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ndobva tatarisa parese gurupu re10 mabhazi pane wani munhu ange akutofamba neizvi kuita fanike bere saka tikamutarisa pano tikamuudza kuti chii chaitika kuti mufambe makadai ndopa akazotora zambia rake ange akusungira 5 matombo obva asudulusa matombo aya kuti ndiwo matombo andange ndatora obva udzwa ipapo kuti matombo angu atora waida kuita sei. Kanzi pane zvandakaudzwa kupi kuZimbabwe kuti nditore matombo ndiende koshandisa ikoko pane zvandaida mupfumi wangu. Saka akazoudzwa kuti watokanganisa kumbira roregerero obva akumbira roregerero. Chimwe futi ndechekuti nofunga pane guwa rataura rakabuda ropa kuzasuko guwa iro rinonetsa dai maona mukana kuna waya vanoriziya aya rinosimukira richidzikira futi tikasvikapo mangwana munogona kurisvikira riri pazasi mozouya futi last time next time munogona kurisvikira riri parevhuro iri pamusorosoro rega guwa iro rinoramba rakatinetsa ende rakambouraya munhu. Why tichiti rakauraya munhu pane vanhu vakauya rangiri gurupu remabhazi 2 aibva nekuyunivhesiti kuHarare asvika pano aitungamiriri neumwe murume ainzi Comrade Nyagwaya ange ari muovheti akasavhaivha nzvimbo ino. Saka takadzika naye kuzasi koko obva tanga utsanangudza mamiriro akaita guwa riya. Kanzi pano apa wakoma naye wangatopedza training dzawo saka change changosara chekuti adzokere kuZimbabwe aende kunorukisa ndichi nemuwengi. Saka akadini akafa neshungu. Saka pakazobuda umwe mukomana sezvo ndataura kuti anga ari mabhazi 2 obva ataura mashoko ake ameno kuti chii change abatwa nacho mumweya. Ndopa akazoti government yeZimbabwe yakachenjera ingaurai mombe kubva yatora mabhonzo emombe kuyazoita chii mifananidzo yevanhu kuno hazvingaiti vanhu mese matafamba. Saka zvinhu zvakadini zvakatotinetsawo mupfungwa dzedu kuti isusu chaturuchengeta neukirina tiukirinira mabhonzo emombe ere tisatatora nguwa ipapo ndo pakazobuda nyuchi dziri pakona nedzimwe dziri pakati dzikamuruma dzomuruma zapedza kumuruma ndo pakazomhanya bhazi rangiri pasi pemango apa usvika ipapo upinda asati apinda imo makapinda neimba iri pazasi apo yakushanda semuseum ngare kwacho ange ari maofisi emaComrades. Saka apinda imo dzimwe dzakabuda futi zvekare dzikamuruma oya zodonha pabhazi adonha pabhazi kubva azokwidzwa mubhazi oenda. Saka murume aitungamirira gurupu iroro ange ari murume kuti aiuya kuno nguva dzese nemagurupu dzakasiyana-siyana. Pakazodzoka futi ndo pakazoti akomana neurombo mukomana takaenda naye aiuya ange akuwara nekurumwa nenyuchi atinokwanisa kusvika naye kuZimbabwe akazodini akazoshaya. Saka izvinhu zvakadini zvakatinetsa nekuti wamwe tinoaudza akwanisi kudini kuteerera. Chimwe chekuti chokupedzesera chakabva kuitika manje ndichenyaya yekuti pano taikirina nzvimbo yese haisiri nzvimbo ino yega ngoti masvika neusiku tine pazasi apo panonzi engineering ndio pange pana wakomana nevasikana vaiona nezvimambaira nepfuti dzakuwara kumabhesesi akasiyana-siyana. Ndendozoya pazasi apo pane mbuya nehanda ndo kwakapararira madzimai akazvitakura nevanasikana futi aibva Zimbabwe akazvitakura ndo paakawikwa ipapo. Ndendozoya apo parodhi apo pane 2 mass graves mahombe futi ndo painzwi papesintini ndo paiti munhu wese akuwara kumabhesesi akasiyana-siyana aenda korapwa ipapo. Umwe futi aibva kuZimbabwe sinomira zvakanaka airapwa papi ipapo rangiriri rimwe bhesi iroro. Saka wakafira papi ipapo. Zvadaro manje nyaya yakaita manje ndeyekuti isusu pataishanda pano makore apinda 2022 tange tisikazivi kuti ndiani achada kutishanyira pabasa redu mwese mandataura kuti tange tatopedza kushanda pange pangosara ikoko kwandinotaura kuti kune nyuchi dzakauraya munhu. Saka takasvikirwa nevamwe varume 2 wasvika tangiti pazasi apo totoshanda nemaslasha asvika zvikanzi zviri sei wakomana tikati abo zvikanzi inini nonzi Matema Danda ndiri ambassador wekuZimbabwe muno ndinorepresenta muno Mozambique kuMaputo. Saka ndikukumbirawo kuti ndinzwe kuti nzvimbo yenyu yapera kuchena kana kuti aisati tikati tapedza kushanda asi kuri kutinetsa manje ndio kune nyuchi dziya dzakambouraya munhu hatisokwanisa kudini kukusvika nekukushanda ikoko nekuti nyuchi dzirudini tikangosvika pagedhi chete nyuchi dzakutoya dzichitinetsa hatisokwanisa kudini kushanda zvanzi ande ikoko.
tobvatadzika kwenda ikoko pane nyuchi pasho takatomira pa distance iyo ndo vakadzika rioga obvasvika pane nyuchi obvatanga utsanangu tikazive kuti ndiani achada kutishanyira panzvimbo yedu ndo vakazoti makomrades ndiri kumuonai makadini makatsamwa ende mune shungu mane nguva yakareba musina kushanyirwa nemhuri yenyu kuzimbabwe shamwari dzenyu dzekuzimbabwe dzakamusiyai kuno dziya nguva yehondo dzikakwanisa kudzoka imi musina kukwanisa kudzoka saka izvozvi zvitakuya neshoko rekuti pano apa shamwari yenyu hamunangagwa haasi kukwanisa kusvika pane zino nguva asi hatuma mudzimai wavo kuti amboyezodini zomushanyirai saka tikukumbirawo mudzikame wakomana wanomuchengetai wanyase kushanda pachene mudzimai washamwari yenyu akwanise kusvika papi panzvimbo ino ipapo ndo patakazosimudza maoko kuti nyuchi dzese dzange dzakatifaradzika dzokera mupi muguwa tikakwanisa kupashanda mudzimai mutungamiriri wenyika Zimbabwe totaura pachokwadi akasvika ipapo nyuchi hadzina kubuda saka ndo zvatakanyasa kuona kuti pano inzvimbo yakadini yakakosha mazvita